Kusangana zvakare Sekuru mufilm seyamwa mhofu yomukono maswera sei Sekuru? Waswera sei kumushara? Taswera Sekuru. Rise basa renyu. Basa richeni ndora mashikira TV. Ko hamuna kuenda here kuenda vamwe basa renyu vari kubatsirana naparadza MS uko ndivamwe wakasiyana siyana vari kuenda kunobatsira kwebima hamuna kuenda wenazo? Kubatsira chiro chakanaka. Kubatsira zvinobva mukati memwoyo uye zvichienderana nekuti une zvikwanisiro here zvekubatsira zvacho. Saka imi muri kuti hamuna zvikwanisiro here? Aiwa, zvikwanisiro zvingavepo asi dzimweni nguva nemukana zvinogona zvisina kutitendera uye zvakare shoko rinogona kuti risina kunyatsofamba zvakanaka kwatiri, asi tinotenda ni avo vakatora nguva yavo vakakosheresa nguva yavo zvakare vakasvika mukati menzvimbo vakanomuona vakamuyamura uye pamwe nekubatsirika. Chinova chiro chekuti tine vamwe vakuru kana kuti wose nyika semunhu ane mukurumbira taitarisira kuti haangazova aine nhau dzinonzi dzasvika pachinhano ichocho kana kunetseka zvakadaro, asi dzimweni nenguvawo panongava panewo zviripo zvinobva mumamisha zvisina nechakanaka zvinodzivirira pamwe nekudzosera kumashure kuti ruramo yake isafambe zvakanaka. Saka tinotenda navo vakaita rudo rwokubatsira. Aiwa, vanhu vakaita chiro chakanaka. Dambudziko riripo badzi zvinonzi kana wabatsira nerudyi ruboshwe ngarisaone. Kuti vanhasi kuno kana vabatsira zvainge zvakanaka kana kuti zvakakosha kuzenge zvichishambadzwa naiye mubatsirwi kuti ngana akandibatsira asi iwowo zvishambadza vega. Saka Sekuru muri kuti vaifanira kuita sei Sekuru? Vaisafanira kubuda here vachitaura kuti tabatsira paradza mese? Aiwa, pachivanhu chedu kapatsika dzedu kana wabatsira sekutaura kwandaita kuti zvinobva mumwoyo kureva kuti mwoyo nerudo ndozvatendera kuti zvidini zvidaro. Ko kuzozivisa ruzhinji kubudikidza namasaisai zvinenge zvokonzerwa nei? Kwava kutsvaka kuti maziso akawandadi aone, asi hativashore. Tinoti vakaita chiro chakadini chakanaka chaizvo chinova chatinotenda, asi kungoti kana vakuzochita zvakare panguva inotevera kunobatsira umwe angasava iye ngavazame kuisa mangamera avo kure navo, tonzwa neavo vabatsirwa vachitaura vachitenda vega, ivo vasazviendese pamberi vachizvitenda nekubatsira kwavanenge vaita. Alright, hatinozvitenda Sekuru. Hanzi mangamera kure buresi pakuti makatevera, hanzi mangamera kure kana makunge mava kubatsira but vari kuSekuru zvakanaka zvamakaita Sekuru. Saka imi mamusati madaira mubvunzo wangu, imi mati muchaenda here kana kuti muchaenda? Aiwa, tine urongwa ticharonga sedare kuti tisadzisese kudaro tigozosvika mukati memusha wavanoramira tichatsvaga kunyange nombori dzake nepaanowanika togozozadzisa ndoemba masvondo mashoma anotevera tichaita kuti tinge tasvikawo taisawo rubatsiro irworwo. Tichatozamawo zvakare kuti panoitika izvozvo tinge takaisawo mangamera kure. Muchaisa mangamera kure zvokuti vanhu vanogona kusatozviziva kuti maenda? Kazhinji ndo zvatinotarisira kuti tinge tichifamba takadaro. Alright, zvisinei inyaya yandada kubvunzawo zvako senyaya iri kunetsa masvitsi mazuva ano kuindaneti kwedu. Vanhu vanenge vachingotaura pamusoro penyaya dzakaita seidzodzi mazuva ano, so ndangachingoti ndinzwewo kuti kwamuriwo kwazvakamira sei, muri kuzvionawo sei uye munofungawo kuti chii pamusoro penyaya iyoyo. Kwaya anonzi mapicture amukubaya netsvimbo kuenda akazara-zara munomu, chii chinoitika? Mapicture ananayo zvazvinoita vanhu vanenge vachitsvaga rutsikiro kana kubatsirwa kudzosa mudiwa akaenda, vamwe vachisunga, vamwe vachigadzira rukawo
pane zvakawanda zvaanoshanda mifananidzo iyoyo. Imwe ndeva tinobatsiranawo vari mhiri vasati vasvika mukati menzvimbo ino, nevamwe vanouya vachiva nawo ega mbone tichigadzira. Saka zvinosiyana siyana. Vamwe vanenge vachida kugadzirirwa kudzosa vadiwa vakaenda, vamwe vanoda kugadzira misha yavo, vamwe vari kusunga zvinanabereko. Panoitwa zvakawanda kubudikidza nemifananidzo iyoyi. Ndo mashandiro atinenge tichiita nayo. Saka iye Ambiro wabvunza mubvunzo wakanaka. Kunavo vose vakategaidza vachiuya kuna Sekuru Mhofu vaine mufananidzo iyi, vasina kuzopedzisa kuripira makwati aSekuru Mhofu. Kana yanga iri imba yanga yavakika, ndine urombo kuti yakuputsika. Nhasi uno kureva kuti mifananidzo taakudzosera pazvanga zviri. Sekuru muri kuti kune vazukuru vanga vasati vabhadhara here? Tine vazukuru vakauya nemufananidzo vakavimbisa kuzenge vachitiripira, asi havana kukwanisa kuzadzisa kuti asekudaro. Vamwe ndo vakabva vanyarara kubudikidza nekuti vaigadzirwa zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka ikurudziro zvakare kunavo varume vamwe vakasungwa, asi anonzwisisa kuti ndakasungwa, asi hazivi kuti akasungwa nani. Dzimwe rinenge ungadaro uri mudare muno. Vamwe nhasi uno madzimai akagadzirwa asi havazivi kuti akanatsogadzira ndiani. Dzimwe rinenge ungadaro ukatsikirwa mudare rino. Saka tiri kuti aiwa izosunungukai kutibata. Asi chinhu chakanaka here Sekuru kuti munhu anouya nepicture remunhu aiwa, kana muri murudo muchinzwanana kuvaka musha kune pane chakaipa. Alright. Chinenge chaipa ndechekuitira munhu pasina rudo, pasina chinangwa chekumutsvanyirira. Saka imimi munotanga mabvunza here vanhu vanouya vazukuru venyu kuti munhu uyo wawandipa muri murudo here kana kuti uri kungofunga? Tingachiona tinotanga taita ongororo yazvo, tsvakiridzo yacho. Asi kana pasinawo ada yakasanganidzanawo musi iwowo zvichitendera kuti tidaro, anenge aitawo mhasha. Asangana nevi musi uyoyo muine pfungwa dzacho dzekumbomuitira zvinogona kubuda futi. Aiwa, anenge atambanudzirwa akagurira kuti aita mhasha. Tinotenda. Last time patakauya pana vasekuru ndakamboita conversation yemusikanzwa wangu panze nemumwe muzukuru wenyu anga achida mavhisa anga achida kuenda kunze kwenyika. Zvakamira sei? Chii chinonyatsoitika paishu yemavhisa? Ruzhinji rwatambudzika rinenge richida kuenda mhiri. Mapepa ari kuramba, mapepa ari kusunga. Kune vakatoenda zvakare zviri kunenetsa vari mberi. Tiri kuti sunungukai kubata. Sekuru musati maenda kumberi, ndoda kuti mapepa dzinofamba sei paishu yemapepa? Kazhinji panenge pane mhepo yakasunga. Tine mitombo yatinayo yaunoshamba nekugeza inonovhura pose pakasungwa nemuvengi kana kuti nemuipi asingade chakanaka, kuti nhasi uno mukati meruramo yako muvakikewo chakanaka, kureva tichadyara mhanza mauri kuti usunungurwe kunyangwe nevari mhiri ikoko, kunyangwe nevari kuda kuenda. Tiri kuti batai mhofu mubatsirike mukupona. Kozoti kune nhau dzembereko matsvano dziri kunetsa uye nhau dzepabonde kunyanya. Varume vazhinji mudzimba umo handizivi zvikafu, ndoda kuti ndimunyatsodzisangura kuti zvikafu here zvatiri kudya, imhepo here, chii chiri kukonzera? Kune dambudziko rechikafu zvakare rinokonzera kudaro. Tinayo mishonga inozogadzirisa kuti zvinge zvichienda panzvimbo. Kuita mishonga yekuti ugadzirwa kubva uchibarwa. Nhasi uno vamwe vanoita dambudziko, kazhinji mukadzi nemurume ndaona dambudziko iroro kubudikidza nekushanda kwatunoita. Kazhinji vakaita muchato, kuri kuzonetsa chinonzi mbereko. Vachibva ikoko pane kushinwa kana kuti pane mashereketwa unenge waitwa watiri kuti aiwa kana vakusazvinzwisisa, uyai mubatsirike, uyai mupone. Saka muri kuti pamichato kazhinji kacho panoitwa ushereketwa hwokuti munhu anopedzisira asisa zvare. Nyatsopatsana ipapo Sekuru. Zvinopedzisira unogona kugadzirwa mudzimai kubudikidza nezvipo chaizvo zvavanopuwa. Umwe anotogadzira achitamba pamberi penyu, chinokonzera kana kushayikwa kwembereko, kana dai nhasi unosimba chairo pabonde kuneta, kana mudzimai kushaya hanya nemunhurume. Kune zvakawanda zvinoitika, asi zvichinge zvakonzera nouya abatikana. Zvimwe zvine nhoroondo, dzimwe rinenge hapana kuya vakanena munhu iye
asi havana kukwanisa kunge varipo pamuchato matadza kuvasuma. Vanogona kudzimbikana zvakare kuita godo. Kwoitawo vamwe vanongorwadziwawo vasina kutadzirwa ngezvimwewo zvakare zvinokonzeresa kusunga kumatambudziko iwayo. Saka isu tiri kuti aiwaka kana pane zvekuitika murarama yako, ungave mudzimai ungave munhukadzi, zvausiri kunzwisisa, sununguka kuti bataka tikupawo ruzivo nekukuchenjedza kuti uone kwena kunopona. Matambudziko kune vose vose vari kutekaidza vari kutekaira, tiri kuti aiwaka ngavapone. Nyika yazara meno anoruma vanhu, minana mashiripiti, zvakawanda zvaakuitika. Vanhu vese vachizviti vanobatsira, vachizviti vanoponesa. Saka isi tiri kuti bvunza moyo, bvunza hana kuti zvandakuita ndizve vekwako vanokutendedza vokukuratidza nzira kwayo yekufamba nayo. Saka vanhu vakawanda vamunobatsira. Pane nhau ndakanganwa nhau yakakosha. Pane nhau iri kutaurika, handizvisi zvangu ndechokwadi kana kuti ingava yemanyepo, yekunzi sekuru makambokurirwa nechikwambo. Pamaida kubata chikwambo pane mumwe musha, zviri kunzi chikwambo chakabva chakukurirai, chii chakaitika? Zvazvinoita ndezvekuti pose panobatwa zvikwambo kana maipe mukati memisha yakasiyana siyana, zvinenge zviine simba razvo. Asi kungoti kana vanhu vaakutaura, zvinotaurwa nepasipo kana kuti zvinotaurwa nehweseri, dzinova dziri nzira dzisidzo dzisina kuitika. Asi kuti musha watakapinda wakanga uine zvinoremawo, zvakandirwisa, takakunda takazviparadza, asi zvakakonzera kuti vanhu vakaona ndichidonhedzwa ndichikurirwa simba. Ndakazomuka ramangwana racho ndiine kurwara, ndichitadza kuzenge ndichibatsira vanhu. Ndo pakafamba shoko iroro kuti vakundwa. Asi makaenda musha iwona nhasi uno vakapona. Havasisina dambudziko iroro, idambudziko rakatopfuura mukati memusha wavo, kureva kuti zvakanga zvine simba zvakapedzera hasha pandiri. Saka pamuri, saka kureva kuti ichokwadi kuti chikwambo chakambokukurirai zvenguva yacho iyo? Ehondo vaya tinenge tichirwa nayo. Saka muhondo mune kukandirana nekuvhikana. Umwe anombodonhedzwa, umwe osimuka. Saka zvikaitika muri mega, kana kuti zvikaitika pasina mumwe munhu anoziva zvechivanhu, chii chinozoitika? Kazhinji vakuru vanenge vane uchenjeri hwavanenge vakatipa iwo unopa kuti nhasi unotifambe nevanhu, nekuti nhasi uno pane zvinofanira kuzoitwa kana zvichinge zvatirwisa. Nekuti zvikasadaro dzimwe rinenguva unotoparadzwa kana kutoparara uchigwira hondo yevamwe. Saka ihondo kaibasa rekubata zvikwambo. Aiwa, tinotenda sekuru mufumisi yamwa. Saka tisingazivi mashoka mungangode kubva kuruzhinji rweZimbabwe, uyezve vazukuru venyu vamunobatsirana navo vanga vari muZimbabwe kana kunze kwenyika? Aiwa, tingoti sununguka yekutibata mupone mukati mematambudziko ose akasiyana siyana. Zvatisingagone tinokuratidzai kune vanozvigona, zvatinogona tinokubatsirai. Muri kuti here pane zvamusingagone? Kune zvimwewo zvokuti makuru vanogona kutitendera kuti aiwa endesaiwo kwasawira ngana mimega mbone mukati medare rina, hamungadini, hamungazvipedze zvose. Zvingava zvinhu zvakaita sezvipi izvozvo sekuru? Zvakasiyana siyana. Dzimwe nenguva ini ndinotora pamakumbo muno, asi vakuru vanogona kundita iwa makumbo kaenda anorapwa kwaasave. Saka kunongedzera nawo sezvavanoitawo muzvipatara. Vanoratidzirana kuti aiwa endai kugomo, endai kuparire nyatwa. Ndo mashandiro mamwe chete atunoitawo kuchivanhu chedu. Chiri chinango mukumbira zvakare sezvandakambotaura kuti chenjerai magweregwere, mbavha kunemi vari kubatsirwa pamasaisai apa. Ongororai, nzwisisai kuti vari kukubatsirai vane matsamba here, vatendera kuti vange vachikubatsirai, nekuti magororo mbavha vawandisa. Nhasi uno ishuro yangu kuti dai vagona kufambisa nzira chaiyo vanhu kana vachida kubatsirwa kuti vasasangane nenhaurirwa dzekubirwa. Tine nhaurwa yanetsa, munhu wese ari kungofona sekuru ndikuda instant money, sekuru ndikuda instant money, kureva zvichikonzerwa kazhinji nekusada kushanda. Asi tiri kutaiwa kune nzira dzinobatsirwa kubudikidza nechivanhu chako, dzinopa kuti pfuma itambanuke ugowana pfuma zhinji. Chimbotsanangura ipapo zvikuru tione. Munhu anokumbirirwa kumudzimu yake, poitwa zvirango zvinoitwa, tinokumbirira kubudikidza zvatichaudzwa nemidzimu
toshandisa gwara ratinenge taudzwa tosadzisa munhu oonekana kunoponeswa pfuma yotambanuka mukati meraramo yake. Asi hazvingoitiki pachena badzi nokuti vanhu vanoda nzira dzakapfava nokuti zvinoda kuripirwa zvizhinji. Kana muchiti zvinoda kuripirwa zvizhinji kureva kuti zvinodhura kugadzirirwa kuti ruramo yako uye nepfuma zhinji. Oho, muri kuti zvinodhura kuti munhu ange saka ndokondibo kuchinzi kuromba here ndo kana kuti zvakasiyana. Kune nzira dzekuromba nenzira dzisiri dzekuromba. Zvinoenderana nekuti mazuva ano sekuru pamaziviro andoita vanhu vanotya kuromba zvine ropa mukati. Saka ndisingazivi kune nzira here isina ropa kana kuti kuromba kwese rinongori ropa chete chete. Kune nzira dzinotoshandiswa kuponesa vanhu dzisina ropa remunhu radeuka asi ari manhage badzi. Saka naizvozvo tiri kuti vapenyu ngavasununguke kuti bata mukati mezvakawanda vabatsirike vaonekana kunoponeswa mukati mezvakawanda. Ungava uri muSouth Africa, UK, America, Mexico, Australia, Tanzania, Mozambique, Malawi, Zambia, kunyange mukati maino nyika yeZimbabwe, Bulawayo, Masvingo, Gweru, Chinhoi, Mutare, Chipinge, Mutoko. Saka sekuru nekuwanda kwakaita mishonga yenyu yese amuikanganwa here? Mishonga yese tinoziva nekuti tinoroteswa nekudzidziswa. Umwe neumwe une zvaunoshanda uye umwe neumwe une zvaunoponesa. Kuita umwe chete asi unogona kubatsira matambudziko anokwana kuti kana mashanu. Saka nekuwanda kwayakaita uva muzokanganwa here kuti uyu hausi wemakumbo uyu? Aiwa kuite tinotova neruzivo ruzhinji. Saka muri kuti mishonga iyi munoroteswa kuti muzive kuti zhinji tinoroteswa, imwe tinonotora kumadziva. Pamunonzwa kuti sekuru vaenda kumvura paya vambonotsakatika mazuva maviri kana zuva rimwe chete. Inenge iri nhaurwa yemitombo yatinenge tichifambira. Sekuru vanochiti kutsakatika muri kumvura zvemazuva maviri kana zuva rimwe chete muri kuti? Mwaka woga woga ndinotekaira kuenda kumvura. Ndakaenda usiku, ndinogona kudzoka ramangwana kana kuti ramangwana acho. Muri pai sekuru? Tatorwa nezvekumadziva. Yazainza kutyisa. Zvinosiyana zvakawanda tichakuzivisai. Oho, aiwa tinotenda chienderai zvenyu mberi nekukurudzira vazukuru venyu. Aiwa tinongokurudzira kuti tsika, hunhu namagariro ndochivanhu chedu. Ngatisarasiswa kana kunosiyiswa zvatiri kuita tichinzi zvakaipa. Kune nhaurwa yamajuzu, vanhu ngavasununguke kubatsirwa nezvayo uye nekuinzwisisa zvizhinji. Dambudziko raitika nderekuti vanozviti vanoziva kana kuti vanozviti vanogona ndovawandisa, asi chivanhu vachina kuipa. Tanga wabvunza moyo, wabvunza gwara, woziviswa nevekwako vokupa zivo. Majuzu kana wanzi unayo waitirwa mitambo yataura here njuzu yacho. Midzimu uri pauri wataura here zvauri kuda, waroteswa here. Vanhu vane majuzu vanokunzi vane majuzu, ndapota ikoda kutengeswa machira namachiremba enyu ari kukubatsirai. Machira enyu imimi munoroteswa mega. Hakuna chiremba anokuudza kuti nhasi unotsvaka mucheka wakati. Kunyange imi vemidzimu, vakuru venyu ndovanosarudza zvavanoda vega zvakare. Muchiri kufambisa gwara here, vanhu vari kukumbirirwa here nenzira kwayo. Saka ikurudziro yangu kuti naiwa ana chiremba variko, idai tose tagona tatora mapepa anotitendera kurapa. Kunyange maprofiti vari kubatsirwa, bvunzai mapepa kuna vari kukubatsirai, mogobatsirwa makasununguka. Chivanhu chedu chotegaidzika mune zvakanaka. Tokurudzira runyararo mukati menyika yedu, bopoto nebongozozo kwete panguva yatinotarisira kana kuti yatakanotarisana nayo. Vechidiki vose, ikurudziro yangu kuti pose pandinoya pano pachivhitivhiti ndivaudze kuti ngavasiye zvinodhaka. Yavari kuti mitoriro kana kuti ari kunzi madrugs, ngavasiye zvinodhaka, vauye kufambisa nzira tsvene kwazvo. Vechidiki ngavaendeka vanorejista kuvhota
nokuti nhasi uno zvinobatsira ivo. Nyika inovakwa nevene vayo pachivanhu chedu. Saka ngatiteedzei nzendo nenzira nemakwara toramba tichitsigira chivanhu chedu, tisarasi tsika unhu nemagariro.